Hana cream. Eh, uriseiko? Senzeni. Kubheni kwakachena kudai. Eh, kuchena here? Chenera kugara pamba zvo. Eh, ngazvenyu makachena vedu asi wakatengerwa naniko hembe idzodzi? Hembe dzeChristmas dzakauya nasekuru pavakabva kuJoni paya dzandakavigirwa nemateki. Ko zvauri kubva watopfeka wani zveChristmas zvacho? Ah, ndinoda kuona, ndinoda kuti muone zve ndakachena zveChristmas. Eh. Dzakauya nasekuru dzakadzitenga kuJoni nemateki. Ndandavati anditengere nefaded jean. Masiketi amwe aya ane mhuti aya ejean aya. Eh, iwa, Aka- iwa. Akadai kuzasi aya Eh. nemateki akaramba. Kai ah kwandakashaiwa siketi ndakashaiwa faded jean. Tinobva wakutengera izvo zvinenge chembere izvozvi izvi zvinaisenzeni. Ah, chembere ivi hamuzivi fashion imi. Ah, sikuwanikwa singati izvozvo zvekutsvaitsvaka zvakambuka umbuka ndo zvemazuva ano ka zvauri kutaura. Yu. Ko tendera tione kuseri. Ah. Zviiko zviri kuseri naisenzeni. Seri kaiko. Mabhambhamu iwo mabhambhamu here ari kwazvimba rimwe kwakadzikira kumwe kwakazvizvimbirire. Eh? Tione. Imboserera kuno. Rosara hwani chimwe chacho nonga chapera mweya. Ah. Unobatisa wadhuura hwani ukavandibatisa. Zviro zvinodhuka izvi. Hati vanhu vanongotengereka zvino kai vanhu vanongotengera vachipfeka ike zvino ndakadondotenga hanguwo ekupfeka pachristmas ndiri pamuseva paya musi wechristmas ndakanyatsovafuridza akasvika Yu. ndiri pamuseva vanhu vose vakamarikiri vakangundu kuya kuziuku Eh. vanenge vachitiona musi wechristmas pamuseva paya Ah, senzeni. Aiwa rosara akamutenga. hwani rosara hwani anga ari maviri rimwe racho ndokunga rapera mweya bata Eh, zvandiri kuona ka kuti zvinenge zvibharuma izvi rimwe radoko. imi mani Senzeni unotengawo zvinhu zvakanaka ka zvinonyatsokuti unyatsoshepawo mushe mushe so. makai vanhu Kwete kuti zvimbe. vanongopfekerera kunana harare koke zvino kai kunana harare vanhu vanenge vachingopfeka vachitenga vachipfeka Vachitenga zvakanaka. kai anenge asiri avo nevanhu Asi vanotenga ka zvakanakawo zvokuti haumbozvionawo kana vachifamba kuti. chero zvangu ukwire zvaa zvakanaka nedzike. ngoti chapera mweya chete Eh, senzeni ka. ndakavati muri kuvakaimba zve Eh, mazuva ano ndiri kuwaka ini. aifiri mucharomba imi Kuromba mari kuti- yekuvakaimba muharare Kana ndikawana chiwu ndakawakaka kana chiwani rumu nendatowakaka. Ndokuwaka kwacho Kuvakigwa kaiko. nani nevanhu vekuva locations Eh, vasingagoni iwako makaona ndodii? yakavakwa kwasekuru vadzidhagara Eh, ndakaiona hangu ndiri chirungu kure. chavabhuroila iri imba Wataka senzeni. ndodada kuudzai munhu wekuti vanhu vakuti vazokuvakira imba yenyu Ndewapiwa. kune inonzi Big Horns Construction. Bigonzi. Big Horns Construction vanovakira vanhu dzimba dzakanaka. Ende vanoti kana usina mari, vanongokuvakira imwe stage uchitsvaga mari zvishoma zvishoma. Kavapedza stage iyoyo, wobhadhara, iwe wotsvaga imwe mari, ivo vachivakazve imwe stage zvishoma shoma svika vapedza. Kana vapedza, iwewo wobhadhara, vokondinya vangoita zvishoma zvishoma svika vapedza. Plus futi zvavangonoita fix and supply. Zvese. Kuti vanenge vane zvitinha zvavo zvese ndezvavo. Iwe chako kungozovapa mari, vapedza kuvaka voda kupa makiyi avo ako. Vatokuvakira zvose, plus vanoitira vamwe, vanoitira vanhu maplans. Sekuti imi izvozvi makangoti vakaya hamuna kana plan, vanhu vaipirimu. Kuvakaka kwatechizvikura. Maitigwa plan, vanhu vaipirimu mosarudzi moitigwa plan yeBig Horns. Vanoitira vanhu maplans, ukaitigwa plan sezvezvi kutori nepromotion yemaplans December uno. Motogara maitigwa, mozongovakigwa January avo sezvo isina mari. Saka unongonipawo kanhamba dzavo. Otobatidzana nepromotion yeBig Horns yemaplans. Woka. Ehe. Ah, unonipa namba dzavo. Komusi wandanovata kwavanaitendai, imba yavo kubvinza, tasi wakavata pasi paumbrella. Unotofuka umbrella kana uvete mumba, munoite kuti chururu chururu. VeBig Horns kusvikwa vanonama, vanoripeya maroof leaks, dzimba dzinovhinza vanotodzinama. Ah, unongondipawo nhamba dzavo ndovafonera. Kwete zvenyu zvoda Chivakirwe zvakanaka. Zvoda kuvakigwana nausiyanga. Unongochiita zvinoenderana nemari yachoka. Muchawigwa. Plus unongosingazvizive. Paine kona yakadai. Aiwa, tozvigadzirisa zvavatondiudza, ndatoziva. Imba ine makona akaita seGreat Zimbabwe yakavakwa isina dhaka. Aiwa, waita basa wandizivisa. Senzeni. Mofanirwa kuvakirwa neveBig Horns Construction. Ndotokuudzai zvinhu zvakanaka, plus havambodhuri izvozvo kuti vanenge vachikuvakira zvishoma shoma, iwovo uchitsvaga mari zvishoma shoma svika vapedza. Zvakatonaka. Vakaisa Shuwa. kana kuti vakaisa inonzi chii, foundation, iwe unotsvaga mari ivo vachiita zvefoundation. Pavanopedzera vovapa mari yefoundation, vovaka futi kusvika pane rimwe level, kana kusvika pawindow level, uchitsvaga mari, vovapa futi shoma shoma kusvika vapedza. Ah, saka kwakanaka ikoko. Fix and supply futi zvese, vanenge vanazvo zvidhinha chii. Haa, saka hakunetsi. Iwe zvaunoita, unozongondipa nhamba dzacho. Ndowafonera. Alright. Ee. Asi wandipawo zvimwe zvishoma. Oh, zvimari zvekuti wandiudza. Kutanga tawakirwa aka, kana tozokupa zvishoma, ndotanga ndaona kuti zvaita here, hauna kundinyebera here? Ndinotokodachero mani. Haa, totsvaga, chienda hako, waita hako wandizivisa. Variko, variko kumba kwavo ikoko. Hey, ah, unonovaona variko, mai mbuya maigamu ikoko. Nhasi vanokuguta nhasi.